Maswera sei muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare kune chimwe chirongwa panapa ndina antimamoyo. Maswera seiko antimamoyo? Tasera masera sei mkomanashi. Aiwa, tinokuchingamidzai, tinokugamuchirai nemufaro. Regedzai tibva tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu zvakangoma hazvo vedu we. Kunyange pandakavatumidzira kamwe kavidhio ako kandakazogadzira kavidhio ikako ndakaposta kuFacebook, vakabva vati exactly mkomanashi ndo zvinoita nyoka yacho inenge yakarara pamusoro pembedha ichirutsa mari. Zvakangoma hazvo vedu we. Message iyo yavakanditumidzira yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai mukoma, makore handichatauri zvangu, saka ndakakurirawo mune imwe church name hidden. Please musazoudza vanhu kuti ndakakurira muchurch ipi, but it is a Pentecostal church. Saka ours was an arranged marriage. Inini nemurume uyu ndainge ndagara ndine boyfriend yangu, asi zvakazoitika ndezvekuti murume wangu akazoti ashayikirwa nemudzimai wake nekuda kwekuti ainge aine mari yakawanda kwazvo. Saka kuma youth ndini ndainge ndichinzi ndainge ndakanaka kudarika vamwe vasikana vose vatainge tichinamata navo. Ainge aina vamwe amai avo vaainge achida kuroora. She was a single lady. Vainge vakashayikirwa zvekare nemurume wavo, but nekuda kwekuti vainge vachitambura, my elders ekuchechi vakabva vachizoronga nevakuru vemuchechi kuti ndinge ndichizova inini ndinoroorwa nemurume uyu. Mukoma, ndakafara kwazvo, kunyange vabereki vangu vakafara apo pavakanzwa zvichinzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichienda kumba kwamai elder. Nyaya iyi tainge takatonzwa ichitotaurwa nezvayo, so this was just a formal process that was going to happen kuti ndinge ndichizoenda kunoudzwa nyaya iyi naamai elder. Ndakazoti ndaenda kumba kwavo ndainge ndakazara nemufaro. Kunyange pandakasvikapo pamba pavo ndakabva ndachizoona motikari yake ainge aine imwe GL Benz yake yaaifamba nayo mazuva acho iwawo yeblack, yainge yakapaka panze pegate. Ndakafara ndichiziva kuti yainge iri nyaya yei. Ndakabvuma kana patakagara pasi tava kutanga kubvunzwa zvakawanda. Ndakangobvuma ndikati eye zvinoita ndina kana kuda kumboziva zvakawanda. Saka pasina kana kumbotora nguva ndainge ndatobvisirwa mari yepfuma. Asi chakandinetsa ndechekuti murume uyu kunyange zvake ainge akamboroora haana kumbogara akandipa pressure yekuti ainge achida kuti tinge tichizorara tose. Mushure mekunge tachata takazoti taenda kuhoneymoon ainge asingadi zvekare kundibata. Takazotorara tose. Mushure mekunge tabva kuhoneymoon tatomboenda kuDubai. Patakadzoka ndakati ndiri kumaperiods ndopaakazomanikidza achiti ainge achida kurara neni. Zvinova zviri zvinhu zvakandinetsa, uye zvekare akandiudza kuti tainge tiine dzimba mbiri. Ane imwe mansion iri kuBorodale, saka akanditi ndokwa ainge achimbogara nefirst wife yacho yakazofa. Saka akati I don't feel comfortable kuti ndinge ndichizogara newe ikoko. We then started staying somewhere else kwandisingakwanisi kuti ndinge ndichikuudzai kuti ndekupi. Saka takazotanga kunetsana nekuti dzimwe nguva aikwanisa kungoti kana akabva pamba achiti ari kuenda kumaoffices, nekuti tine maoffices edu awo atinawo mutown. So aiti akabuda kana ndikazofonera kureception vaibva vachizondiudza kuti ainenge angosvika pamaoffices ongogara kwezvimaminutes zvishoma obva abuda obva ati ari kuenda kuBorodale. Ndaiti ndikamubvunza iyewo aibva
achizongondivhara over ati kune zvandanga ndichida kuenda kunotarisa ikoko. Saka I was suspecting kuti zvimwe kuda anokwanisa kunge atova neimwe mhuri iyo yaanotogara nayo ikoko kuBorodale. Ndakabva ndachizoti ndainge ndichida kuti tinge tichizoisa malodges ikoko, akaramba. Ndikati saka ndava kuda kuti munin'ina wangu ange achigarako ikoko, haingangogarika imba isina kana munhu. Akaramba zvekare. Saka akazoti aenda kuDubai, akanditi ainge aine mabusiness partners kuDubai, ainge achida kuti ange achizoenda ikoko. Ndakatomboti handei tose, asi akaramba. Ipapo I started suspecting kuti zvimwe kuda ainge aine umwe mukadzi waainge achidanana naye. Ndakataura nefriend yangu akanditi kuBorodale uko zvimwe kuda ndokunenge kuchitogara umwe mukadzi, kana kuri kunzi kunenge kuchigara umwe mukadzi, it's an obvious case kuti kwaendako hauzomboshaye something chinoratidza kuti mumba imomo mune umwe mukadzi anogaramo. Saka ndakazoti ndaendako ndiri ndega. Apa murume ainge asina kumbonditendedza kuti ndinge ndichipinda mune mamwe marooms. Saka muroom iyoyo ainge akati it is a private room yake iyo yavaipota vachinamata iye nemudzimai wacho, mudzimai paainge achiri mupenyu. Ndakati kana kuri kunzi pane umwe mukadzi waanopota achigara naye pano, zvinoreva kuti umu ndo munenge muine kana hembe dzake. Saka ndakabva ndachizopindamo muroom imomo. Kunyange pandakasvikako kumba kuBorodale, mukoma hameno zvandainge ndichingonzwa. Kana pandakavhura gate ndakanzwa sekunge ndainge ndichinanairwa nezvinhu zvainge zvichindinanaira kumusana. I felt so scared. Ndakatanga kufamba chinyararire ndikavhura door. Saka room iyi iri upstairs. Ndokubva ndatanga kukwidza mastairs ndichienda kuupstairs. Ndopandakatanga kunzwa kuti kwainge kuine munhu ainge achiridza mhere ari kuupstairs. Ndakaramba ndichingofamba kusvika ndazosvika padoor reparoom iyo yainge akati it is a private room. Ndakangoti ndichingonovhura door because rainge rakavhurika zvishoma, plus mukati ndakaona kuti mainge muine chaiyedza chainge chiri very bright, maita sekunge mainge mutori nezuva muroom imomo. Pandakati ndichinodongorera muroom muya mukoma pane chinhu chakandidhonzeramo. Ndopandakabva ndachizoona kuti pabed painge paine nyoka hombe yainge iripo. Nyoka iyi yainge iri shato, ine macolors egold ichipenya zvekuti yainge ichitonditoshora nekupenya kwayo. Chakandishamisa pairi nyoka iyi ndechekuti yaita sekunge yainge yakazvimbirwa, yainge ichitorutsa mari. Yakatanga kurutsa mari ma-US dollars ichita sekunge inoprinta kugadzira mari. Chakazondishamisa mukoma ndechekuti murume wangu ndainge ndichiziva kuti iye ainge akaenda kuDubai, but ndakamuona kuti ainge arimo, ainge akagara pasi on the other side of the bed. Ainge akapfeka garments rewhite, akabata tsvimbo sekunge muprofita wekumasowe. Akangonditarisa, maziso ake akashanduka akaita egreen achipenya. Akati kwandiri, why did you enter? I told you this room is not for humans. Ndokubva achizonyangarika. Ndakazonzwa ava kuzevezera munzeve dzangu because ndakazobuda mumba ndichimhanya ndichiridza mhere. Ndainge ndava kuda kuti woga uyo mwandinenge ndasangana naye ndinge ndichizomuudza, ndinge ndichizomutora, ndinge ndichizomuratidza zvandainge ndaona because rainge riri shura iro randainge ndaona. Ndakatiza ndikanovata kumba kwefriend yangu. Pose pandainge ndichida kuti ndinge ndichiudza friend yangu izvo zvandainge ndaona, ndainzwa mazwi avo ainge achitaura munzeve dzangu achizevezera, ende ainge achiti kwandiri, if you love your life do not talk. Saka murume wangu akazodzoka achibva kuDubai. Ndakati ndichida kutaura naye pamusoro penyaya iyoyo, akabva achizoti kwandiri ndoda kutengesa imba yekuBorodale. Saka ndo zvaanotaura pose apo pandinenge ndichida kutaura naye, ndichida kumubvunza pane zvose izvo zvakaitika zvandakaona kuimba yekuBorodale. Saka chandikunza pano ndikuda kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti ndoita sei, ndoudza maparents angu here, friend yangu ndikuti pose pandinoda kumuudza
ndinonzwa ndichitemwa nemusoro. Pane pamwe pandakatomboenda kumba kwake ndichiti nhasi ndinomuudza, ndakati ndiri munzira motikari yakafa ikatanga kutaura, ndakatonzwa voice rakabuda nemumaspika rikati, if you love your life do not talk. Kuchechi kwacho ndava kutotya kana kutoenda because ndinonzwa ndichinanairwa nezvinhu kumusana. Ndoitawo sei nai mhuri yeZimbabwe? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu, where strange things indeed they do happen in this world. Pane message iyo yavakanditumidzira vakati ivo baba ava nekuda kweage yavo ndainge ndisitomborina kana mafeelings navo, asi nekuda kwekuti munhu akapfuma I thought kuti kuita kwaMwari, saka hanzi hatichazivi kuti ndoita sei. Let us try to speak with him in the comment section. Anti Mamoyo, munozvionawo sei? Inini, first of all ndokonongoti not all that glitters is gold. Like iye haidi kutaura kwaita kuti akanga asingavadi baba, but nekuda kwekuti vakanga vaine mari, saka even achizouya neconfession yake we don't know kuti asi kuziva here zviri kuitika zvemachokwadi kana kuti chokwadi ari kuchiziva, but because nekuda kwekuti pane mari, nekuti ndakazvitarisa inini zvinhu zvingori pachena kuti murume wake akaromba ende ane mishonga yainayo. Remember pakutanga ataura iye kuti murume wake even pavakaroorana haana kuita jinja rekuda kuti vange vachisangana pabonde hande, but akazowana simba rekusangana naye patime yekutanga ari kumazuva, which is not normal. Hakuna zvinhu zvakaita sei zvakadaro. Number 2, akaunzwa kunzi pane imba yausingafanirwi kuti unge uchipinda, and I think tese tautongoziva kuti ukangoona pamba panzi pane imba isingapindwe ziva kuti definitely there is something wrong. Number 3, ari kuti iye akaona nyoka ichirutsa mari. Izvozvo that is something chekuti tese tinotongoziva kuti pasina simba raSatani uroyi kana urombwa zvinhu zvakadero hazviite sei hazviitiki. Saka zvinhu zvingori pachena kuti haidi murume wake akaromba, sarudzo yava kwaari kuti oramba agere nemurume wake here kana kuti obvapo. And also pane nyaya yataura yekuti every time paanoda kutaurira friend yake nezvenyaya iyi she starts to bleed kubva mumino dzake. It means kuti pane zvinovharidzira kuti nyaya iyi inge ichibuda. I think maybe anogona kutaurira maparents ake kana akasununguka, o kungosiya marriage yacho then okipa information yemunhu iri private, osiyana nezvakawanda, tomboona kuti chinhu chinoitika from there onwards. Ndizvozvo, nekuti hanzi vanonzwa voice rinenge richiti kwavari, if you love your life do not talk. Zvakangooma hazvo vedu we. Anti Mamoyo, mune maconfessions here amabvawo nawo kuchannel kwenyu kana kuti toenderera mberi? Alright, ndine maconfessions andauya nawo pano andiri kuda kuti ndinge ndichiverenga mongoti pawo maopinions enyu kuti what do you think, and also vateereri votiudzawo kuti vanofungei handika. Saka confession yekutanga yandakabata yakamira yakadai: hai Aunty Mamo, please post for me. Chitupa changu ndokumbira kuti mundite anonymous chaiye. Ini ndauya neproblem iri kundinetsa mulife mangu zvekuti ndakutoshaya kuti ndoita sei. Ndiri mudzimai ane makore 33 ekuberekwa. Ndakaroorwa, in fact ndingangoti ndakatozosvika pakusiya marriage, but I was happily married. Ndakasangana nemurume wangu muchechi. Murume wangu baba vake namai vake vakanga vari vatungamiriri verimwe sangano, not kuti vakanga vari varidzi, but vakanga vaine chinzvimbo muchechi umu. Ndimo matakasangana, ndokubva tapfimbana ndokutanga kudanana. Mukomana ndakanga ndichimuda, iye akanga achindidawo zvekare. Zvisinei takachizoroorana hedu, hatina kuzochata, but takangoroorana ndokubva taropafadzwa, ndokubva tanotanga kugara tese. So tisati tatanga kugara tese takambonotanga tagara nevabereki.
tichigara muimba yababa naamai. Baba naamai vakanga vachigara kumusha. So murume wangu since iye aipota achienda kutown nekuti akanga asina basa riri straight raishanda, aita zvekungosanganisa zvekuti kana kutown kuchinge kwamuka basa obva amhanya oenda onoshanda then odzoka. Tete pandakazobatira pamuviri, vamwene vangu vakangoti first time yangu vachindiona ndichirutsa kuratidza kuti ndanga ndabata nhumbu, vakabva vandidedza ndokugara neni pasi vakandibvunza kuti kurutsa kwamuri kuita uku inhumbu here? Ndikati handizivi. Zvikanzi makufanirwa kuti muende kuchipatara munotariswa. Zvisinei ndakazoenda kuchipatara kwacho ndokunoongororwa. Tete pandakanoitwa matest ndakawanikwa kunzi ndakanga ndakazvitakura. Ndakadzoka kumba nemaresults ndokudza vamwene vangu kuti I was pregnant. Kubva day iroro vamwene vangu vane tambo yavakandipa vakanditi sungira tambo iyi muchiuno chako. Tambo iyi iripo pakuchengetedza mwana ari mudumbu mako, but tambo iyi yakanga ine zvuma zvinokwana kuita 4. Chimwe chakanga chiri kumberi, chimwe kumashure, chimwe kusaidi. So tambo iyi ndakaisungirira muwest ndikatombonoidamburiswa nemanesi kuchipatara vachiti chinyi ichocho chawakaisa muchiuno, but vamwene vangu vakazondipa imwe yechitu. Ndakarera nhumbu. Tete ikasvika pakukura. Time yekuti ndinosungirwa yakasvika, but vamwene vangu vakaramba kuti ndiende kumasungiro. Vakangotaura kuti inini vangu vazukuru vanobarirwa mumaoko angu. Zita vakanga vagara vatori naro nechekudhara. Vakabva vati ivo mwana wangu kana achinge azvarwa anofanirwa kunzi, kana ari mukomana anofanirwa kunzi nhamo inesu, kana kuti kana ari musikana ndichamupa zita ravo. Ivo zita ravo vakanga vaine zita rekudhara riya rekunzi Royai ndo rakanga riri zita ravo. Zvisinei antima moyo, ini ndakazoramba pakuzvarwa kwemwana kuti mwana apiwe zita ravamwene. Saka marambiro andakaita ndakaramba zvine munyati ndokubva ndati kuti mwana wangu anzi Royai in this generation hazviiti, ticharishandisa second name, first name ndomupa rimwe zita riri nani. Patakazonotora mabirth ndakaisa rangu inini zita remusoro wangu, ravamwene vangu handina kurisa pabirth. Takazoti tichidzoka kumba vamwene vachiziva kuti mwana ndakanga ndisina kunyoresa zita ravakamupa pabirth certificate. Vakangobata mwana wangu Tete ndokuridza tsamwa ndokubva vamusvipira mate kumeso ndokubva vandidzorera mwana wangu. Zvisinei relationship yedu Tete yakabva yatanga kuita like inodimbuka zvekuti vamwene vakatanga kundivenga zvekundivenga zviya. Vaiti nguva zhinji kana vachideedza mwana wangu vaimudeedza nezita rekuti Royai, but inini I wasn't happy at all nezita iri. So it happened kuti vamwene vangu vakazorwara. Mushure mekunge varwara vakarwara for about 6 months ndokubva vachizosvika pakufa. Vasati vafa Tete vane chuma chavakakurura muruoko rwavo ndokubva vasungirira mwana wangu muruoko ndokubva vachizozorora. Vamwene vangu vakati vafa Tete takaenda ndokunovaviga, but vasati vafa vakataura mashoko ekuti ivo vakanga vachida kuvigwa nehembe imwe chete yemuzukuru wavo. Inini nyaya iyi ndakainyarara Tete, handina wandakaudza, but inini vakanditaura vakati pamunondiviga ndivigeiwo nehembe yemuzukuru wangu, sezvo ndisingazowani mukana wekuti ndinge ndichidzoka ndichizomuona. Ndichaenda nechimwe chete chake chekuti ndichazenge ndichimurangarira kwandinenge ndiri. Nekuda kwekuti inini ndaiziva mabasa avamwene vangu ndakaramba. So panhamo yavo pakatanga kuitika mashura antimamo. Vanhu pavakazonoti vachita body viewing mutumbi waita kufuta wakaita kuzara box. Varume vanokwana kuita 10 vakaedza kumurudza box rakaramba kusimuka. Zvisinei rakachizosimuka box, mutumbi wakarohwa nemadzisawira, box ndokuzosimuka ndokuenda kumakuva. Rakati richisvika kumakuva box Tete takaona kuti muguva makanga makazara mvura. Kumakuva kuti vamwene vangu vavigwe zvakanetsa antimamoyo kusvikira mutumbi wachizotaura kuti ndakati mundivige nembatya yemuzukuru wangu. Vanhu vakatora mbatya yemwana wangu ndokubva vakanda mubox ndokufuchira vamwene vangu ndokubva vaenda.
That same day rataviga vamwene kunopinda mumba kurara kudai, mwana akatanga kuchema, zvekuchema zviya. Apa mwana wangu akanga achiri mudiki, aingokambaira achibuda mumba achienda akananga nekwanga kune guva ravamwene vangu. Ndaiti ndikanonoka kumuona, ndaimuwana atogara pamusoro peguva iroro achidya mavhu epo. Zvinhu zvakandishungurudza nekunditambudza antimamoyo. The second day vanhu vakanga vatopararira, kwasara vanhu vemumusha chete ndo vakanga vasara. Mangwana makuseni ndakati ndichimuka, ndakamuka ndisina mwana akamuka ari pamusoro peguva ravamwene vangu. Ndakati ndichimuka ndiwane kuti mwana mumba, mudhoo ranga rakakiwa, mawindo akavharwa. Pandakabuda panze ndichiti rega ndimhanye ndinoudza vanhu kuti mwana handimuoni, ndipo pandakaona mwana akatorara zvake akafa nehope ari pamusoro peguva ravamwene. I thought kuti maybe zvakanga zviri zvemusi uwoyo chete. Vakangomutora vanhu vakuru ndokubva vamufuriridzira bute, vakamuita zvavakamuita ndokundidzosera mwana. Takaramba takagara pamba paya antimamoyo. Zuva roga roga rakasikwa naMwari, mwana aimuka ari pamusoro peguva ravamwene vangu. Ndakatozosvika pakusiya marriage antimamoyo nekuda kwezvinhu zvanga zvakuitika mulife mangu, but ndisati ndasiya marriage ndakanga ndamboshingirira, ndingati for almost 2 years ndakangotsungirira. Ndakaedza kufamba, ivo veukama vakaedza kufamba neni hama dzemurume kuti tigadzirise nyaya iyi. Takapiwa mishonga nemishonga antimamoyo, tikapiwa minamato neminamato yatakapiwa kuti tishandisire pamwana uyu, but chakachinja chaicho tete hapana. So ini ndakazongoona the best decision iri yekuti ndisuduruke pamba apa, nekuti ndakasvika papoint yekuti ndanga ndakurara ndakasungirira mwana pagumbo rangu, iye ndakamusungirirawo netambo, but still inini ndini ndaitomuka ndiine tambo mugumbo, mwana abuda ari pamusoro peguva. Kuti ndizive kuti anenge asunungurwa nani kana kuti chinyi chinenge chaitika ndakanga ndisinganzwisisi. Ndakazongoona zvakakodzera kuti ndibude marriage thinking kuti maybe ndikaenda kure zvinoita nani, but tete ndikakuudzai kuti kubva kumusha kwandakanga ndakaroorwa ndichienda kumba kwedu kunoita $15, but ndikakuudzai kuti ndakati ndatama kubva kumba kwandakanga ndakaroorwa ndikaenda kumba kwedu, ndaiziva kuti makuseni oga oga ndichimuka ndinomuka ndichifonerwa kunzi mwana ari kuno, kureva kuti pese pandinomuka ndinomuka ndichitevera mwana kumusha kwemurume wangu. Zvinova zvinhu zvakashamisa vanhu zvikava kamadza zvekuti ndanga ndakuti nguva zhinji chero ndiri pavanhu hapana munhu aida kubata mwana wangu. Vamwene vangu vakazombouya kuhope dzangu rimwe remazuva vakanditi wakaramba kupa mwana uyu zita rangu, kusvikira waenda ukanochinjisa birth certificate remwana uyu ukaisa zita rangu rekuti Royai. Nhai tete, zvinoitawo here kuti ndingapa mwana zita rekuti Royai? Izvezvi tete ndikakuudzai kuti mwana everyday anongomuka ari pamusoro peguva ravamwene. Mwana watiri kutaura nezvake uyu tete ike zvino atova mwana atokura zvekuti atova kuma 4-5 years ikoko. Chero ndikaenda kunzvimbo iri kure zvakaita sei, mwana wangu akangorara anongomuka ari kumusha kwavo pamusoro peguva ravamwene vangu. Antimamoyo zvinondirwadza nekuti in this generation hapana panengachinja mwana ndigomupa zita rekuti Royai, but vamwene vangu vari kuti ivo as long as usina kuchinja mwana iyeye zita ukamupa zita rangu, mwana iyeye acharara pamusoro peguva rangu kusvikira zvanaka. Tete ndandichikumbira kuti mundiudze kana muchinge maposta confession yangu, I will follow in the comment section. Ndiri umwe wevatambudzika vari kutsvaga serious help zvekutorevesa, zvekuti I will really appreciate if you post nyaya yangu. Ndichange ndirimo mucomment section. Vadiwa vatereri ndo yanga iri confession ya Haiti. Zvese izvi zviri kuitika only because amai vakaramba kuti vange vachipa mwana zita ragogo vake, and of which as of me I understand, nekuti ariko mamwe mazita ekuti Haiti in this generation hapana pekuti ungapa mwana zita rekuti Royai. Nemukomana zvinoita. Hey, ndipo paya patinoti strange things indeed they do happen in this world.
Zvakangoma hazvo veduwe, ini ndinoona sekunge zvisingaiti kwamuri vanzvadzi, ndinongoti motosimba, motokwinya, motonamata muchipfugama pasi muchinamata nekutsanya, because hondo yamakatarisana nayo yakaoma. Mwana wenyu akatoiswa chituko pamusoro pake, and patori nealtar yakatogadzirwa, altar yakatovakwa. Altar foundation yacho ndeyekuti as long as asina kutumidzwa zita rekuti royai, it means kuti she is going to live a cursed life. Pose apo paanonzi mwana ashaika aenda kunorara pamusoro peguva kuita sarigioni aigara kumarinda, ndo upenyu huri kuraramwa nemwana uyu. Saka imi saamai, you have to give it your all, muchinamata muchitsanya, so that case iyi iripo pamusoro pemwana wenyu inge ichizobviswa. Uye zvakare ndichikumbira nevedare kuti tinge tichivanamatira vanzvadzi vedu ava. Asi yei, zvakangoma hazvo veduwe, just imagine birth certificate remwana nechitupa rakanyorwa kunzi royai. Zvinoreva kuti mwana uyu kweupenyu hwake hwose, kunyange zvikazonzi inenge yava nguva yekuti anenge achifanira kuti ange achizonyorawo kana maexams ake, kana munhu achazonomaka kana bepa rake achiona pakanzi royai, zvechokwadi mwana uyu achangova ari mwana anenge achingorarama upenyu hwakaoma minyama neminyama. Kana pakunotsvaka basa paya muchiona CV remwana anenge akanzi royai chakati, mungazoda kushanda nemwana akadaro here? Munenge mava kutotya kutoti uyu muroi. So it is a case that is upon her life. Ndo maonero angu antima moyo ameno kuti vedare vanozvionawo sei, but mashura chaiwo. Abva awedzerera katiko mukufamba kwavakaita, ande pane imwe ng'anga yakavaudza ikati vanofanirwa kuti if it was possible andika vafukunure guva ravamwene vake, andika vatore chipfeko chemwana, nekuti hanzi chipfeko ichocho ndo chiri kukonzeresa kuti wherever kwaanotiza chienda nemwana uyu, mbuya vake, mweya wambuya vake unokwanisa kuti unge uchimuloketa. Saka hanzi ko if it was possible ngavafukunure guva vatuburitse chipfeko chemwana, itori mhiko yakaipisisa yakaitwa pamusoro penyama yemwana uyu kuti ambuya vake vanovigwa vaine chipfeko chake. Manje iye ari kuti guva rakatovakigwa kudhara, ende mavakirigwa rakaihwa ndeaya ekuti harina kuiswa tombstone, rakaita mavakiriro aya kumusha ekuti vanoisa matombo vobva vaisa nesimende. Saka hanzi iko vamwe veukama vari kuramba kuti hatingafukunuri guva, ngatitsvagei imwe nzira yatingabatsira nayo mwana zvisiri zvekuswera tichifukunurana nerinda. Hey, ya akaipa. Alright, gogo vakavigwa vaine hembe yemwana. Vakavigwa vaine hembe yemwana because hanzi anoti iye ambuya vemwana vasati vafande vakataura kuti vane chuma chavakapa muzukuru, vakati asachibvisa mumaoko chisabviswa mumaoko emuzukuru. Vadaro ndokubva vati ndava kufa, but pandinofa mundivige nehembe yemuzukuru wangu, since uguguri rufu gwekuti handichazokwanisi kumuona futi zvekare. Saka hanzi kone murora inini nyaya ndaiziva sindakainyarara, but chakazoitika ndechekuti vamwene pakatanga kuitika mashura panhamo, chitunha chakufuta chiri muguva, guva rakuzara mvura, richa munhu achakwanisa kuti aite sei avigike. Hanzi ndakaramba ndakanyara kusvika chitunha chachitozotaura kuti aiwa ndiri kuda hembe yemuzukuru wangu. Vanhu ndokungotora hembe ndokuisa pai mubox, zvikanzi ndigogo vake hapana zvavanomuita. Yo, zvakangoma hazvo veduwe. Munozvionawo sei vedare zvinoita here kuti guva ringe richifukunurwa shura rakadaro? Strange things they do happen in this world, but ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Kana kwanga kuri kunzi ndiwe tomboti ihanzvadzi yako iri kusangana nazvo zvinhu zvakadai so waizvifambisa seiko? Ivo vanzvadzi vedu ava murume wavo ari kuti kudii pamusoro penyaya iyi? Ivo vachitaura vanoti murume haana zviri straight forward zvaari kutaura, but vari kungofamba vose, vari kungofamba, but amuzati hapana munhu anombofa akabvuma kuti mai vake muroi.
kana kuti mai vake vanobata kana kuti vane zvavakasiya vaita sei vaita. And you know kuti men they give up so easily, ende mwana kana isangana nematambudziko ndewa amai. Hey, saka amai ndo vanenge vachingotambudzika nemwana. Izvezvi vakasvika pakusiya marriage, and ari kutoti dzimwe pfungwa dzake dziri kufunga kuti beta achitongodzokera kumarriage kwacho anogarira padhuze, because izvezvi chero akafunga kuenda kwaanoenda kana ari distance iri kure, kukwira bhazi kutevera mwana odzoka naye, adzoka naye mangwana anomuka akadzokera futi ari pamusoro peguva ragogo vati mwana uyu anenge achitopushwa mamhepo. Zvinhu zvakadaro kana zvichiitika mwana achinzi ari munzvimbo iyi ava munzvimbo iyi, zvinoreva kuti panenge patori nemhepo inomupusha kuti ange achidzokera ikoko. Ini maonero angu guva iri ngarifukunurwe, votongofukunura havo guva, chipfeko chemwana chobviswa chopiswa, because ndo altar yacho iyoyo, ende mwana uyu anongoramba achingotambudzika. Ndiwo maonero angu. Yeah, I think so as well, because zvoratidza kuti chipfeko ichika kuti tichaziva kuti anopepereka, anobhururuka, anoita sei kubva kunzvimbo yanenge ari achienda kumwe kwacho, we don't understand, but zviri spiritual, zvinoratidza kuti zvine mweya mukati. Yo, zvakangoma hazvo veduwe. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Saka isusuwo tine generational wealth yatakasiyirwa nemadzitateguru edu. We are in the 4th generation running mafarms, tunoita zvekare zvematrucks nemabhazi. Nyaya yazondiunza pano mukoma ndeyekuti pari zvinozvi ndini ndiri kushanda sechikwambo chemudzinza. Ndini vatete vemudzinza, kunyangwe zvangu ndine 31 years, handikwanise kuti ndinge ndichizoroorwa nekuda kwekuti mazamu angu anongogara achingosisa mukaka all the times. Kunyangwe ndisina pamuviri, ndakamitisiwa vana vangu vandiinavo vandigere navo. Saka mukukura kwangu zvaingoita sekunge majokes, zvakatangira pama cousin sisters angu vachingoti iwe kana kuri kunzi ndikavaudza kuti ndinenge ndiine crush yandinenge ndiinayo kuchikoro, vaibva vanditi hauzvizivi here kuti iwe wakanza ufanira kuti unge uchiita zvevakomana, ndisu tega tinofanira kuti tinge tichizoita zvevakomana. So I just thought kuti maybe it is just teasing, but nekufamba kwenguva amai vangu nababa vangu vakazotanga kugara neni pasi, asi vainge vasingadi kuti vange vachindibudira pachena, because vaingoti kwandiri, amai unozviziva here kuti une ndiro yawakatakura yedzinza rose, ndiro iyi ndiyo inofanira kuti inge ichizodyirwamo nevanakomana vose vedzinza. Vose mwanakomana akazvarirwa mudzinza kusanganisira nababa vako. At that time mukomana she ndainge ndiine 16 years pavainge vachindiudza zvendiro yedzinza. Saka vainyara kundiudza chokwadi nekuti nguva yainge yakwana yekuti ndinge ndichizotanga kurara nababa vangu. Saka pavakaona kuti ndainge ndisiri kukasika ndabata kuti vainge vachida kuedza kuti kudii, ndo pavakabva vachizoti kwandiri iko zvinozvi hatichadi kuti unge uchiramba uchidzidza kuboarding school, wava kumboenda kunogara kuchisipiti, ndiko kwainge kuchigara vamwe vatete vangu. Vatete ava ndivo vainge vambori ndiro yemudzinza, vachirara nevakomana vose vakaberekerwa mudzinza, including vana baba vangu nana baba vavo zvekare nevamwe vazukurukomana. Saka ndakaenda ndikatanga kugara kuchisipiti navatete vangu. Ndakati ndava kugara navo, vatete vakatanga kundiitisa initiation nema-rituals. Saka vaingoti izvi zvatiri kuita izvi, kudiridza kwatiri kuita ruva iri, vaikwanisa kungonditi Grace muka, ndobva ndamuka. Kana ndikatarisa nguva ndobva ndaona kuti sometimes dzinenge dziri kana kuma 4 am. Saka taizoti kana tabuda panze taienda padhuze nerimwe hedge painge paine mamwe maflowers ainge aripo. Pakati pemaflowers awa painge paine rimwe ruva rered. Ruva iri vakandiudza kuti raingobuda chete usiku mushure mekunge zuva ravira. Zuva parinongonzi ravira chete,
then rova iroro raibva ratobuda, saka raidiridzwa neropa. Saka taienda po tobva tapfugama takashama, but takangofuka machira aya anofukwa nevanhu vanoita zvemashavi eblack. Saka tapfugama kudaro taitanga kudeketerera, takapfugama tichideketerera tichikanda bute pasi, zvekare nedoro vaigara vaine zvibuku zvavanenge vakatenga. Tobva tadira tichidiridzira ruva riya. Taiti kana tapedza kusuma uko kwatinenge tichiita, then tobva tachizotora ropa iri vaienda vachinonoritenga kubucha, asi pagore mukambani yababa vangu kana kuti kumakambanis mamwe emadzikoma nevaneng'ena vababa vangu paifanira kuti pange pachizowanikwa munhu anofa kana kuti muaccident, umwe munhu ongofa. Ropa rinenge radeuka iroro raibva rachizoendeswa kumba kwa vatete vekuchisipiti. Vakandiudza kuti rimwe ropa rainge riri mumba mavo kwainge kuine accident yainge yakaitika. Kudhara kwainge kuine tumwe tumakombi twainzi tumakonzo, saka kakaita accident ndokubva pachizofa umwe mukadzi. Ropa rake vakaritora vaigara muhari. Kombi iyoyo yakatorwa ikadhonzewa kubva paRothmans vakazoenda nayo kuchisipiti. Yainge ichitongogarako ikoko, even though yainge yakaita beyond repair. Saka ndo zvavainge vachindidzidzisa izvozvo. Vakazoti vaona kuti zvino ndainge ndaibva, vainge vachindidzidzisa zvakasiyana-siyana, ende taigara tichienda kumusha kune dzinde kugokwe. Taiti kana tasvikako ndaigamuchirwa nemufaro, potoitwa mutambo wedzinza, because kana hama dziri kugokwe anenge ada ari munhurume anongouya komba kana kuti tinosangana kana kundidaidza ndoendako ndonopakura zvokudya kana ari munhurume, obva atanga kudya achiseva kubva pandiro yangu. Saka ndaiendeswa kugokwe navatete vangu tichifamba muhama, zvekare vachiramba vachingotaura neni. Pavakaona kuti ndainge ndaibva ndopavakazoti one day tainge takagara. Saka musi iwoyo baba vainge vauya kuzotishanyira, vakauya naamai ndokubva tachizotanga kunwa doro. Vakatondimanikidza, ndainge ndisiri munhu ainge achinwa doro, but musi iwoyo vakandimanikidza kuti ndinge ndichizonwa doro. Pavakaona kuti ndainge ndadhakwa, ndipo apo pavakabva vachizotanga kutaura neni. Amai vangu vainge vachinyara nekuda kwezvandainge ndava kuda kuudzwa navatete vangu pamberi pababa. Amai vakabva vachizoti vainge vava kuda kuenda kumotikari, saka vakabva vachizobuda mumba ndokubva vachizosara tainge takati inini vatete nomumwe murume uyo wandakazoudzwa kuti yainge iri n'anga ichichewa yainge yauya kuzoita witness. Saka vatete vakazosara vachindiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizopakurira baba. Ndakasimuka ndikaenda ndikanotora nyama iyo yatainge tagocha pabrai. Vakaseka vakati kwete, sandizvo zvandiri kutaura. Murume uyo wandakazoziva kuti yainge iri n'anga ndopa akabva achizouya ndokubva achizotanga kundikurura nhumbi dzangu. Vakabva vachizowaridza chimhasa chavakawaridza pasi ndokubva vanditi ndinge ndichirara ndisina kupfeka. Baba vangu naivowo vakakurura zvavainge vakapfeka ndokubva vatemererwa nyora dzavakatemererwa pasikarudzi yavo. Vakabva vachizozodzwa sikarudzi yavo nemishonga yakasiyana-siyana. Vakabva vachizopiwa sadza rainge risina muriwo. Vakabva vachizopfugama pasaidi neni vachindibata. Saka vakatanga kukumbirira zvavainge vachitaura ipapo handina kukwanisa kuzvibata kuti vainge vachiti kudii. Saka vakabva vachizotanga kuti vakanokora sadza vobva vaseva pasikarudzi yangu. Vapedza kuita saizvozvo ndopavakazouya pamusoro pangu kwava kuchitanga kuti 1 kurara neni. Vaiti vakarara neni then vobva vabuditsa sikarudzi yavo vobva vanokora sadza voseva pasikarudzi yangu zvekare vobva vatanga kudya. Kubva ipapo kusvika pari nhasi
wose uyo anenge achida kurara neni ari mukomana wemudzinza anofanira kuti ange achirara neni, uye zvekare mikaka yangu inongogara ichingosisa nguva dzose. Saka ndinoti vana vemunharaunda umo mandinenge ndichigara, vamwe vacho kana vatori nemudumbu munenge musina kusimba, munenge muchiteta, kana ndikamuyamwisa mwana iyeye anobva afa achiri mwana mudiki. Kana ari mwana mucheche haazodariki kana 5 months. Zvandinoita mukoma ndezvekudai muarea mandinogara ndinotoziva kutoti pakati pane mwana mucheche, usiku ndinongomutswa neumwe mukadzi uyo anenge ari wechikuru, tobva tatanga kufamba tobva taenda pamba paya panenge paine mwana mucheche, ndobva ndatotanga kutomuyamwisa mwana iyeye. Ndinomuyamwisa kusvika azvimbirwa nemukaka uyo wandinenge ndichimuyamwisa. Izvi ndinogara ndichizviita, saka ndo zvinounza upfumi mudzinza rekwedu. Tiri vanhu vekuti takapfuma zvakadarikidza mwero, ende titori vanhu vanotozivikanwa kuti tine mari, but ini ndazoneta. Ndinoshuvirawo kuti dai ndakwanisawo kuita imba yangu. Zvino ndinoti kana ndikataura nyaya iyi, kana takaungana semhuri, vanoti iwe ka ukwane. Unozviziva here kuti kana ukaramba kuita ndiro yemudzinza, tose tinotanga kupera ende tose tinotanga kupenga, ende upfumi hwose uhwo hwatakapiwa nemadzitateguru edu hunobva hwaparara nekutsakatika. Hauzvizivi here kuti pakaitwa mhiko dzeropa dzekuti mhiko idzi dzinofanira kuramba dzichingotevedzerwa? Iwe ndiwe muchengeti wedzinza rose, saka sei wava kusada kutora chinzvimbo chako? Ndo zvavanondiudza izvi mukomana. Yo vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Komanaka pakaipa hanzi zita remhuri rinotozivikanwa, hanzi surname. Kana ndikangokupai surname kungoitaura pachaunga, vanhu vanobva vatoziva kutoti ndivananhengeka ava, asi hanzi ndo zvatinoita izvi kudzinza rekwedu. Antima moyo heyo kanyaya munoti kudii? Mukomana she zvimwe zvinhu zvakangoma. Aya ndo anonzi mashura chaiwo. I think tine nyaya yatinayo yatakamboverenga mazuva mashomanana adarika kuchannel yedu yedare revakuru natete Nyasha, yemukadzi aitaura achiti yemurume wake anoprefer instead yekudya sadza nemuriwo anoprefer kudya sadza achiseva panhengo yemukadzi wake yesikarudzi, which is strange. Zvinhu zvatisingatarisiri kubva kuvanhu vapenyu vanorarama. I think mumhuri mavo, not kuti even I think, asi kuti mumhuri mavo makabatwa mishonga yakaomarara, ende mune mishonga irimo, mishonga yakaipisisa zvekutorevesa, zvekuti zvakudhipenda naiye kuti achiri kuzvida here kana kuti haasi kuzvida. I think kana anga asingazvidi aifanirwa kuti dai achitanga kufambira nyaya dzacho, because imagine kuti dzinza rine vanhu vangani. Mwanasikana unzi ndiani ndiro yedzinza yekuti vanakomana vese, hanzvadzi dzake, vana baba munini vake vanenge vachirara naye. Zvakangoma, all in the name of money. Mawana handina hangu zvakawanda mukomana achi zvekutaura panyaya iyi, but mozati dzimwe nyaya. Soka kana newe unosvika pakugumirwa because amen. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa zvekare nemuono wa anti mamoyo. Akomanaka pakaipa shuwa kuti munhu unoti sadza rapakurwa, woseva sadza, unokora sadza, then hanzi munhu obva ati kusikarudzi yemunhukadzi obva anokanda mukanwa. Yo zvakangoma hazvo veduwe, asi hanzi ndo kuchengeta kwatinoita upfumi hwemudzinza. Hanzi kana tikaita family meeting about this issue, vemudzinza vanobva vati kwandiri, saka iwe zvauri muchengeti kana ukaramba kuchengetedza family yako yawakapiwa unoda kuti tinge tichizochengetwa nani nemhiko dzekuti kana pakashayikwa ndiro yedzinza, hanzi vanhu vanotanga kupenga.
zvakangoma hazvo veduwe. Kune avo vanenge vaine ma-confessions avo avanenge vainavo, feel free, you can use Facebook brother Nash munongogadzira ghost account, because vamwe vanenge vasingadi kushandisa ma-phone numbers avo pakutumidzira ma-confessions. Munongogadzira ghost account renyu kuFacebook, then mobva matondinyorera kupage kana kuti kuTikTok zvekare brother Nash motongosenda confession yenyu, then ndobva ndachizoiverenga panapa. Nhasi uno ndanga ndina anti mamoyo vachitiverengerawo zvekare nekutipa miono yavo. If you like this program, you will tell us what you think in the comment section so that we can keep on bringing anti mamoyo panapa pa channel yedu ESM Confessions. Let us comment in comment section and like and also share my videos au atinenge taposta pano. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Taraiona kuti ndajaira kungoverenga ndiri ndega, ndava kutovhara chirongwa. Anti mamoyo chimbotivhariraiwo chirongwa. Munodawo kuti tine channel yechakafukidza dzimba matenga, munodawo here kuzopota muchiuyawo ikoko tichiverengawo ma-confessions muchitipawo miono yenyu kuchakafukidza dzimba matenga? Ndichambotanga ndafunga nezvazvo, kana nchinge ndazofunga nezvazvo then ndochizokuzivesai kuti ndakasununguka here, because sezvo zvandisati ndajaira kuti ndinge ndiinemi. Kana ndikazoona ndakasununguka kuti tichakafukidza tese, then I will inform you. Zvisinei vadiwa vatereri, ndo ma-secrets nema-confessions atanga tinawo in this episode kuno kuZim Secrets and Confessions. Miono yenyu we really appreciate. Please vanenge vaine ma-advices nyorai mu comment section, or vanenge vane help yavanenge vachida kupa, ingava spiritual help, don't hesitate kubata mukoma Nash ku inbox kwavo, then mosanganiswana na Haidi naika. Zvisinei vadiwa vatereri, ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Kana muchinge mandifarira kundiona ndiri pano, just write in the comment section kuitira ndigodzoka. Oh my God, so this is what I'm going to do. All right, right, wait, couldn't I out to be Alright, focus now. Alright. If you like this program, you will tell us what you think in the comment section so that we can keep on bringing anti mamoyo panapa pa channel yedu ESM Confessions.